Hamungaini musina kudya zve. Ndatoresva chivanhu. Ndosaka ndambokira kusuka kudai. Handoziva kule hapano ndepangu nyangwe ndine nzara ndongozvibikira wani. Hayi chokwadi pamba pamba penyu. Eh kule ndauya nenyaya yangu kule. Uya watumwa namai vako? Aiwa kwete handi yangu personal story. Eh sezvo ndimi mukuru kule makasiiwa namudhara munotivakawo sevana vadiki. Ndizvozvo zve handini ndakasiiwa zve. Sure. Zvinoitawo here kule kuti ndivakewo imba nemunhu anonwa doro anosvuta mbanje anosvuta mogo anorwa futi mutoriro. Kuvaka imba nemunhu anosvuta fodya anorwa mutoriro madrugs zvese izvo. Hongu kule. Hazvinetsi izvo. Chongodiwa pakuvaka imba isimendi, madhiramu emvura, mabhiridha, tape measure, spirit level, mogadzika apa. Handiti iye uyu uyu mukadzi uyu kwakumutengera hwawa hwake nemasikadhi ake ogara nemutoriro wake achirwa mutoriro ogara ukoko. Handiti imi chimabhiridha asina kudhakwa achirwa achivaka imba uko. Ah, ndozvongodiwa chete pakuvaka imba. Kajongwe batai kajongwe ako kachangu chipapiro.